Panguva ino zviri kuitika the ruling party ZANU-PF awa nemameetings amuri kuona akaderekedzana, vanhu panguva ino vari kuuya vataura mashoko achiti aiwa kuda tagwirei hatimbomudi zvigananda hatisi kuzvida. Saka ndapenda mashoko tsamba dziri kunyorerwa vakomana ava tiri kuona kuti vanhu paX ndo platform yairi kuonekwa kunzi people they can say what they want panguva ino with less harm. Zvichionekwa kunzi aiwa semunyika yeZimbabwe zvinonyatsokuonekwa kunzi hapana munhu angapinda mustreet achinotaura zvaangada kutaura, aiwa unoswera over behind the bars. Sandapinda mashoko ari kuda panguva ino tinoona kuti aiwa macritics panguva ino vari kuteka opportunity yesocial media kuti vataure kana kupedza shingu dzavo. Remember subscribe or like on the bell icon. Kirina Mujati anopinda achiti good morning Zimbabwe, kuda tagwirei at no point were you ever part of any ZANU-PF structures, not even at cell level in Borodale. One district is claimed. This narrative being pushed is poor fiction, a calculated act of favoritism. Under ED propaganda is equals to legitimacy. Shortcuts is equal to credibility, and wealth is equals to respect. You want to enter the political arena through a waiver, bypassing the process that every loyal member is yet to follow. Why? Because you know the truth. You are unelectable in any free and fair democratic process. Tagwirei, you don't command grassroots support. You don't inspire loyalty. You cannot even sway a room, let alone a constituency. So let's be clear. No amount of propaganda will manufacture legitimacy. No shortcuts will give you credibility. And no amount of wealth can buy you the respect of the people. Zimbabwe deserves leader. We have walked the path and their strips and are chosen, not imposed. Siyana nene matagwire and respect the people of Zimbabwe. Ndomashoko anonyanyonga pana Kirina Mujati kama director kuna kuda kwachitagwire. Imboti zemafungiro enyu moti kudi pamusoro petsamba iyi. Aiwa yava ichipenengurwa panguva ino. Pinda comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.